is one way. And this is what is the way forward? So that one way Munangagwa must step down now. Simple. Munangagwa must go. Simple. As in negotiation and as election. Election is another party of politics and so forth. Is it the Mbavanga office? Office as missing elections. Kusungwa kwa Ebetenjo as konesima election. Kusungwa kwa Ureiri akonesima election. Kubatwa kwe intelligence, yes, yakanga intelligence kuti kodribude maribude nokupinda mukati menyika yeZimbabwe akonesima election. Murkunzwa zvisine kuti badorozani pezvira zosarudza ani kuti atore chinzvimbo chachona ndezvokubati kwavo ise tatora munhu wenda nemhosva ngateke kuva soft panimwe zvisingadi soft tatakambonyara ratizama kuti no ngatitaurawo zviri zvakanyorova kana kudhara kwaidzi kwanga kuna nachitepo kwanga kuna nani vakava nenharo mukati mehondo matona imomo vakanga vachilidha vanhu nanhasi vari kwanokwanisa kulidha vanhu turiwo futi izvezvezi and hazvitsise and hazvisi zvinyuwani zvipo zvakanga zviriko zvevairota kuti aiwa ibvai pano pane masoja ari kuuya toda kupondai panapapa variko vane zvipo zvokutorota izvozvi kana hondo yakatungamirirwa ichitungamirirwa nemasikire enyika yeZimbabwe nanhasi masikire avo emapenyu pane pavanogara futi vagotungamira futi sekutungamira kwavakamboita saka musatsiswa nevanhu vari kuba vachiparadza nyika yeZimbabwe zvisingachadiwe futi nemasikire achona nemidzimu yenyika yachona futi vakacharika zvisizvo mukati memidzimu yenyika yeZimbabwe havachadiwa, they are no more recognized. Mukaona mapengo maitira vava kuita chaiva chimbwa mupengo yembwa yadzimba pamba nekuti yava nedzimbwa mupengo ndo zvaita ZANU-PF yava chimbwa mupengo yava kuita zvinhu zvokupenga. Saka tigarigare hadiza kuti aiwa chirega kuramba kunota kunogwa in handeti tinorwa tirege kutya kunogwa nokuti kukwa kutyise nokuti vakakugwa vakakuhwina pakutanga usavhundutsigwa uri mu2000 yeuri wa98 yeuri wa88 tisi masoja acho tisi macomrade acho ari kuresista by now tisine dzimwe 40 years kuina mberi dzekurarama dzatida kugadzirisa mani wa75 muchiri kudei moparadzira upenyu hwedu. These people must go. My comrades, these people must go. Musarema muchichidzirwa mani kudhara vadzotuma chimwana chitokotoko chine 10 years chichikuisa gomo kunopa shoko kumacomrades. Nhasi une 30 years, une 40 years, une 19 years, une 18 years uri kucha kuteneka kutaiwa paita mbavha pano uri kuteerera propaganda. Musatikumbusa mani takazarwa mukati menyika yeZimbabwe tikakurama mukati menyika yeZimbabwe takashanda mukati menyika iyo makanaka mhanu mabasa edu akapera vaita price control mumashops vaita price control zvinhu zvese nyika yakavaita empty kumaproducts kuita empty nyika ikazodzoredzwa natsvangirai vakazopinda nedola for 2 ndopakatava kuzara mashopu hapana motiudza mani vanhu vaZANU-PF mutitire muse musaramba muchisapota zvinhu zvisingaiti musaramba muchisapota mbavha mani ungati munhu akubira mbudzi pamba pako nokuti ndisekuru vako vaba mbudzi dzako vanodzitengesa ubva ngotaiwa nokuti isekuru vangu wovasekerera vazhinyira iye ini mbavha. No man, we are sick and tired of these people. We are sick
sick and tired. We are waiting for number 2, for number 3, for number 4. These people must go. At least not any tolerance. At least not any tolerance. Next, I tell you what, the explanation at all. They must explain from their farms. They must explain from their homes. They must explain from wherever they will go. We don't want them in the State House. We don't want them in any facility government. We don't want to see them. We are tired, comrades. We are tired. Pamberna kubisa mnangagwa. Pamberna kubisa mnangagwa. Pamberna kubisa mnangagwa. Pamberna kubisa mnangagwa. Mnangagwa must fall. Mnangagwa must fall. Mnangagwa must fall. People, we need energy. We need togetherness. We need one person. We need one person. All of us, we must behave as one person. Thank you.